Nhau dzomanhoko a20 Kubvumbi. Nyasi hurumende yotaura kuti vanhu vanopfuura 200 nochidimbu vabenuka munyika kubva pakuiswa kwomupfigwa. Vanhu vanga vari kugara kunyika yeBotswana vakaona kuti zviri nani kuti vabenuke havo munyika yechizvarirwo. Hurumende yapa kutenda kwayo kuhurumende yekuBotswana iyo yakavabvumira kuti vapfuure nopazambuko ravo kunyange kuino mupfigwa. Chichokwadi kuti gonzo mhini gokarira mumwena chinokuboyeramo. Mapwapwa oparira mumwe murume mushishi nohurumende. Murume iyu anonzi Love More zvokusekwa anonzi akanyora gwaro romanyepo rokuti mupfigwa waingidziwa achiti akabva kuno mutungamiri wenyika. Kureketa kuno mapurisa wakatomupfikira akamirira kuendesiwa kudare redzimhosva. Takambozvireva pano musondo rapfuura kuti wabi yangu mureke kugoita mapwapwa anochokuita nehurumende nokuti ari kusungisa. Kupwita kwache murume uyu kwamugarisa mumafusedi. Wagari wokwamutare kuchiyadzwa wobuditsiwa tsungununu nowacheri wongoda kwawoyo. Masangano anoona nezvokubudirira kwenzvimbo iyi wati iyo hurumende dai yamisa mabasa okucherwa kongoda nokuti ari kuitiwa paribe mapepa anoringitsa matanho okuti vachazodini nenharaunda kana wapedza kutikinyura pasi kwavari kuita. Mumagwaro awanyora masangano ati huori hwakawanditsa mukucheriwa kongoda zviri kusayisa hurumende mari yokunze yainofanira kuwana. Hurumende yaboyeka kuti watinyepe matanho wachatora panyaya iyi. Tobhura takananga muSouth Africa. Zvikoro zvikuru zvodzidzo yepamusoro munyika iyi zvavhura nyasi pokare. Kuvhura zvaita zviri kuzoita zvidzidzo sekare asi wari kutanda wari padandemutande. Kuti basa riri reruke wari kupa wadzidzi wavo michina yemakombiyuta yokuti waseenzese wachizobhadhara pashoma pashoma uye nomabhanduro okuti wagotsvakisa zvinhu padandemutande. Kufunga kwapa wazhinji warumbidze ubasa hwakachenjera kusimudzira vana vechidiki uye kurerutsira mhuri dzinokutambura panguva ino yemupfigwa. Dzimwe nyika idi kutaura chokwadi dzasiyirwa chisveru noSouth Africa. Kambani yozvipatara yeNetcare yopfigiwa zvipatara 3 kunzvimbo yeDurban. Mukunetseka kwose kuri kuitika paribe angafungire kuti kambani ino mari zhinji uye ino zvipatara zvizhinji zvinonzi zvepamusoro-soro ingapfigiwe zvipatara nokuti vari kuita zinyekenyeke padziwa mupengo. Kureketa kuno yatoti wakadzi wakazvitakura wakabhukisa kuti wabatsirwe ikweyo waende kumwe kobatsirwa. Zvikaramba zvakadari inogona kuripisiwa makutukuti omari nokuti wari kusaya hanya noupenyu hwevanhu. Tichaona panoperera nyaya iyi. Dzopasirese nhanzva yagariwa nomafuta omichina aribe kupepetiwa yonanga kumawere. Mari yokutenga 100 romarita omafuta ayo yaweredziwa kusvika pamadhora okuAmerica 13 bedzi. Nyasi wegani mari yokutenga mafuta aya yagwa nozvikamu 40 kubva mu100 kusvika pamutengo usati waonekiwa mumakore anopfuura 20. Wana godobori wokucheriwa kwamafuta aya wati iwo akaramba akadzikira mutengo kudari makambani anomachera anogona kuzopfigiwa zvachose nokuti zvinenge zvisingachagoneke kuti warambe wachichera. Vamwewo ndiwo vari kuti America iri kumaunganidza mafuta aya nguva ino mutengo yavo wakaderera kuitira kuti vagomatengesa kana mutengo wakwira. Tonanga dzine chikuita nomutambo. Mutambi mukuru anonzi Novak Djokovic oti achabvuma kana pakanzi pawe nomushonga wodziwa mupengo kuti abayiwe. Ati anozvidaba zvokupiwa mushongayo uye kana ukanziwa kumanikidziwa mutambi wese womutambo wache achafunga kuti otora chere kana ozvirekera. Pasara kuti tione zvichaitika asi anenge agona kundengendesa kana akabudirira kuzviramba zvomushongazvo. Dai kuri kwedu
zvimwe aitsengewa hodzi akapona. Kwanhasi togumira pano. Ndiyo hatikidzwa yanyasi. Toboyana mangwana. Ndini wenyu Mhanduwe Nhau.